sina mhere naye kuti akamuti gogo aiwa mazodai aiwa ndachitofara kuti zvinezvi nemachengetero andakaitawo Mwari andinzwa vana vangu vakugonawo kuitawo zvimwe zvinhu vakuzondichengeta ndakushapisiwa mwana wangu ataika njere uzhinji weZimbabwe ndibasireiwo aiwa ndizvo zvinoita zvakanaka madrugs haana kubvira aita madrugs kana kuitawo zvinoita vamwe musoro zvezvokuti wazomuona ukamona wazomuona kudii musoro wake ndizvo zviri kubvira ari mudiki kusvika akura kudai handizivi kuti mhepo iyoyi yabva kupi. Nhasi uno tashanya nzvimbo yekwaChabwino. Kune mhuri ine mwanakomana wayo ane makore 19 asisaiti zvakanaka njere dzake kubva muna June gore rino. Asi kutanga kwekusaita njere dzake zvakanaka kuri kunzi mwana uyu akaenda paiva neguva rezvigure akanetsana nezvigure. Pfungwa dzake hadzina kusenge dzadzokedzana kubva ipapo. Zvino tatiti kurukure naye vatitsanangurire dambudziko iri zvizere uyezve vataure kuti rubatsiro rwavangada nderupi. Inyaya inosusa, regai titaure nemhuri yacho vatiudze zvakaitika. Vandagara pano nawo ndi baba Nyarunga, vanova vari baba vemukomana watanzwa kuti asi kuita zvakanaka. Saka tatiti kurukure naye kuti atiudze kuti dambudziko iri rakatanga sei uyezve chii chiri kuitika kumwana. Baba, ndinokumbira kuti musangane nevatarisi nevateereri veSLAM Media TV muvaudze kuti imi ndimani uyezve dambudziko iri rakatanga sei. Ndinotenda ndini baba Alan Nyarunga. Mwana uyu akatanga aenda kubhora. Mushure mekubva kubhora akasvika nekwaitwa Nyaradzo. Ndomatangira zvakaita nekwaitwa Nyaradzo. Nyaradzo yaiva yegure, ari kunzi akanobata zvigure. Saka auya adaro achinzi abata zvigure. Ndichizoudzwa the following day racho zvakaitika iri Sunday. Ndipo ndakazoudzwa ndozvaita mwana wenyu. Ndikati ndazvinzwa, ndichanovakumbira ruregerero kana paine zvaakapwanya kana kudii. Takasvika ikoko. Saka mwana akabva anotanga, inini handisati ndatokwanisa kutaura nevanhu vaya. Saka atotanga kudaro, ndikati asehama ndakazongoita kusangana nawo murodhi ndikavabvunza ko ndozvaakuita mwana chiti hanzaiwa isati tirisu. Ndikati alright, hapana chakaipa. Hapana chaakapwanya zvake zvakashata, asi akanga akuvhiringidza vanhu vairidza ngoma dzavo. Ndikati alright, hapana chakaipa. But mwana anga atotanga kurashira njere kubva ipapo. Saka zvakambopera, tafamba kwatakafamba. Tasvika kubva takurukurwa zvatakakurukurwa ikoko nemamwe madzimai. Vatikurukurira madzimai vakati no, mumusha menyu mune zvirimo zviri kusanganisawo idzi mhepo, panenge paine mhepo hapatadzi kuuya imwe mhepo. Ndo matsananguriro vakatiita. Vatitsanangurira kudaro, no, zvinoita se zvinopera. Saka zvadaro mwana akamboti dzikamei. Zvenguva yakadii apo? Zvemwedzi wese. Okay. Tabva ikoko. Mushure mekunge ikoko madzimai vatiti pane mudzimu uri mumusha menyu kubata pane mukomana uyu agere paseri penyu. Mukomana uyu. Mudzimu iwoyo ine zvauri kuda kunzi ugadzirire. Ndisemu nezvekutaura baba ava vachazotaura havo vega. Rero rakanobuda. Saka akambodzikama mwana. Dzikama kwaakaita wakaita mwedzi wese. Apa zvakazotanga musi wechitatu tiri kumunda tese nemwana. Ndopandakauya ndichiudza baba. Baba, tatu last week. Ndikati inini ndazvionawo nababa kuti mwana anenge akurasika mujaireti. Ndopandakabva ndaudza gogo wacho. Ndikati gogo, muzukuru wenyu anenge atanga. Ndikati alright, ndazvinzwa. Ndobva ndatoti alright, ngatichite kuti mutsvage tione kuti ari papi. Ndobva anotorwa gogo wake ndobva wauya naye pano. Saka ndobva akazonobuda pano. Abuda pano akandoenda kumunda gogo wanga waenda kuchera mvura. Vaenda kumunda uko watowo moto mumaminda. Pisa witi dzevanhu. Abadza moto apo. Buya chindokutera futi ndokumhanya. Ndosvika unodzimura moto wewe. Ini ndazofonerwa pane kwandaenda. Uyaone zvaakaita mwana atoo serious.
ndobva ndabva kuya ndobva ndadzoka sababa wemwana tauya pano tatora kufamba tadii ava munini wacho ndiwawa ndobva wati ndanga ndiri parwendo handipo tikati onaka mwana ndozvaakamboita pekutanga tikabatsirwa zvikaita zvakanaka saka chiuyawo semhuri tisese tibatsirane zvaakuita mwana tionesane. Saka imini takazokutsvagai mushure mekuona kuti dambudziko iri kairi kwese kwatiri kuenda harisi kukundika. Zvitori nani zvamatosvika atodzikama ipapo. Zvitori nani kuti masvika atodzikama zvaari izvozvo. Kutodzikama. Ndingo zvekutibatsirane namato iri kuitwa nababa kuti adzikame zvaari izvozvo. Saka takakatatiwo anokwanisawo hake kuti atitsvagire rubatsiro since tanetseka. Baba ndakabvira nawo kutaura nawo nezuro ndapiwa namba dzawo newakambobatsirwawo navo. Kata ndichamira chinhu chete since nezuro chimino mama tiri busy nezvimwe. Kata ndimire chinhu chete kuti ndine dambudziko ndindabayiwa. Saka mangosvikidzana mese. Madzibaba wasvikawo imi masvikawo. Dambudziko rangu ndirori ratakatasana naro. Alright baba. Saka madzibaba varipo vari kuronda tsoro yawo. Ndo zvatakamira kuti tione kuti tinoyamurika here. Kana tayamurika ndinotenda nekuuya kwamaita ndoti muchidimbu ndo marwariro ari kuita mwana. Alright, iwe mataura kuti akambodzikama zvemwedzi. Saka zvinhu zvakaitika munani kuti zvinge zvichitanga kuti zvakutanga. Zvakaitika muna Juni gore richiri gore rino. Gore rino. Okay. Juni July ndo paadzikama. End of September ndo abatanga. Kuti mwedzi richidimbu. Alright. Zvichitanga izvi. Chii chaitika paari chinoratidza kuti makabva maona kuti zvishuwa pane zviri kuitika kumwana? Anotaura ndikuona chakati ndikuona zvipambo anotaura ndikuona zvigure izvo zvigure zvacho anotozvitaura handisi kuda kuzvipinda tikangoti dai kuri kuti ndinofunga mina mato yaitwa nababa ndo paangonyarara kutaura anotaura zvokuti kana mega nhorooda chatukudza ipapapa haiteerereke kutongonyarara nekuti minamato yaaitirwa ipapapa iwo watosvika achitotaura kunyarara anga asina achitaura izvozvo anotaura zvese handiende ndinoenda ndichakati anotaura zvakawanda ipapa pari pamuona achiita maaction ese. Izvozvo zvikapfuura paazotanga apa chii chaiitika zvakare? Paazotanga zvakangodzoka zvakadaro kuti baba pane muti wakasakura uri kumundo baba hande tinosakurira muti iwe ndopandakaona no mwana uyu panezviti handinosakurira muti uyu apa kata muti uri kunze kwemunda zvakutosakura muti uyu ndewedu. Saka baba mazoramba ndikati ndaramba ndina kuramba pamwana kuti tinoenda kunosakura muti uri kuda. Kutobva ipapo abva tobuda pandira aiwa ndichada zvatiri kuita pano kusanga chigadzira matometo zake ane paakarima matometo zake saka topata chiundisa kuti saka ndichada ndobva tobuda. Saka paakabuda ndo paakasangana nasekuru wake achibuda nemunda achitera munda kudai ndo paakasangana nasekuru wake amene wakamhoresana sei sekuru ndobva waya kwandisi vanzi iwe zvikuita mwana anenge atanga zviya enda zvina kutongononoka takatosvika atokomboni wakutoyowe nevanhu pane komboni pasira pepolisa yatova noizi nevanhu. Saka kutaura kwacho hakusi kupera pamwana haana zororo kufamba ndokwaanotoda ende kana afamba anodenha zvokuti vanhu vasingazviona vanotofungidza kuti achiri normal zvaanga ari kuti ruzhinji rwevanhu haruzviziva achidai. Saka iko zvinoita kuti tinonesa nechekuti tikamuregera achifamba ari ega kurohwa nevanhu hakuperi ipapa paiko zviro akanga atiparira mhosva yekuti witi izvo zidai yakatsva pisi yese pakachekwa pakatotsva abadidza moto zvinenge zvakunetsa kugara naye sei kugara naye ka anotokwanisa kugara nemunin'ina wangu uyo ari uko neuyu muzukuru wemuzukuru ine nebaba wacho hatoti kundoona itori hondo nagogo wacho ndo vanokwanisa kutaura naye zvinyonyoro kana uda kuenda kunyengetedza kana kuti akuda kudya paya kutanga pakudya aidya aitokumbira chikafu ega asi iko zvine zvaachada kana kudya kwacho. Saka munhu anokwanisa kutaura nawo ndigogo wake avo nemuzukuru nemunin'ina wangu zvino iko zvine zvivese vanoenda kumabasa hapasina achanda kubasa maona ndosaka ndiri kutsvagawo rubatsiro kuti iko zvine zvikana inini wacho ndagara munin'ina agara muzukuru agara gogo agara pane achakwanisa kushandira mumwe tikamuregera tinomuzomuwana kupi ari mupenyu nekuti vanhu vari munharaunda vanoziva ari munhu ane behavior yakanaka zvisina zvazviri izvozvi. Ndokwangoda kuita mubvunzo wangu kuti angari asati atanga izvi anga ari munhu akaita sei airarama upenyu hwakaita sei? Hapana asingamuzive asati atanga izvi
Hapana asingamuziva, haana kana problem naye. Munhu anotozviitira basa rake, haatumwe kunzi enda kubasa. Kumuka mangwanani maswera sei? Ndaenda kumunda ndanoita zvakati. Kuti ndiri kuda fertilizer yangu ndashoterwa nechakati. Ndoda kuita zvakati. Anga asina dambudziko. Okay. Baba akapedza chikoro, haana kuita dambudziko. Iko zvinanga vane makore mangana. Ane 19 years. Akapedza chikoro. Akapedza chikoro last year. Okay. Akapindawo kuchikoro zviriri. Akatoenda chikoro kusvika form 4 yake. Okay. Hapana chaasina kuita papa. Akaenda kuchikoro kusvika form 4 yake. Tonoprocess yekuti achikwanisa kuzonyora zvinoteera zvaakafoira. Tiri muprocess iyoyo ndo papatanga urwere. Asi mimi muchifamba baba, zviri kunyanya kutaurika kunzi chii, muchida kutsvaga kuti ko zvinobva nekupi. Zvingava ikoko iri kwawakaenda kuzvikure kwawakakanganzirana kana kuti zvavo zvimwewo zvakangobatira. Mimi sekuona kwenyu nekunzwa kwenyu. Inini handisina chandati ndabata pakati pezvinhu zvese zviri kutaura. Kuti ndingapomera munhu kuti ningi ndowati kana kuti zvigure ndowati. Asi kuti ndikatsvaga mubatsiri since iwo zvigure wacho ndakawabvunza handizvoka vakaita nawo sei nemwana pane chaakatadza here. Okay. Animaona Iwo akatowa. Iwo akati aiwa tina chi zvokuti izvozvi ndanitori muprocess yekuti nhasi uno madzibaba patadaidza vakapedza chikamu chavari kupedza ichi ndakanditori muprocess yekuti ndinoda kuendawo kwavari kwaitwa bona kwacho kana ndaona kuti mwana wangu hapana chachinja paari ndakandi muprocess yekuti ndiendewo kumba kwacho kwaitwa bona ndonotaura navo ndo ndadzoka. Urwere hwemwana uya wakatanga nekuti aingotaura nyaya yezvikure kuti ndarohwa akatouya akarohwa kuzvikure kwacho akatouya akarohwa akati ndo baba ndarohwa nda kutosungisa vanhu vacho akatoenda papolisi akanonyorerwa polisi report kuti aende kuchipatara haana kuzotombokuenda kuchipatara ikoko angatotana imaona zokuti kana vanhu vacho havana kana kutombosungwa hapana akasungwa bcause taiwana nguva yekuwasungisa waitaura nani isusu hatisi takarohwa hatisi takasvika ikoko andizvoka uyu wacho ndiye akanga asvika ikoko. Saka ivo pawakati hatina chatakakwanisa kuita naye akangopindawo akangonesana wanakomana wengoma zvikapfuura tikati onaita mwana akurwara zvikanzi hatisi hatine nazvo. Saka iwo semunhu wewe unenge waita une dambudziko haurambi uchimbobvunza vanhu apa ndaanda kutototiwo madzibaba kana vakaendawo ndikaona zvangosara zvakadaro bcause tatraya namadzibaba wakawanda tatraya vanoita zvechivanhu wakati wandei hapana chiri kundichiri. Saka ndaandada kutodzoka back kune vanhu vachi vaitamba mufi wavo ndowabvunza kuti ano zvamaitamba mufi ini ndo ndakasangana neproblemu iri kunge iri kutangira pano munondokwanisa kundibatsirawo here. Okay. Saka zvamauyawo imimiwo ndo problem yandinayo ndinongoenda kwese hapana pandiri kuti ndiri kusaudza izvozvo ndinongoenda kwese kutiwo kana paine vanozvikwanisawo asi ndo dambudziko racho parakatanga kubvira asi zviri kuzonanganawo nezvimwewo zvekutaurwawo mumusha. Okay. Saka sofa ito zvezvi padambudziko iroro tasvikawo pari kubatwa namadzibaba vari kuti no pane zviripo pano zvezigura vasati vanitaurira hapana kana chavati wabata ndiri kuwanyepera. Saka isusu pane zvino tiri kumboona nezvazvaende kunotorwa zviuye nezvimwe toona kuti pane chinoyamurika pamwana ndo patakamirira baba ndo maitirazvo. Tinotenda zvatiri kutaura kudai vakawanda vari kutokuonai neavo vanobatsira zvakare vari kutokuona izvozvo zvinoda kuti muchitaura kumhuri yese yakakutarisai yeZimbabwe nevanobatsira vese rubatsiro rwamuri kuda imimi semhuri yenyu. Rati mhuri yese yeZimbabwe ini chichemo changu chandinacho ndechekuti mwana wangu uyu ndiye ane dambudziko raainaro ndiro riri kurasha njere kwaari kuita. Saka ndoti ani zvake anokwanisa kupa rubatsiro nokuti mwana yeye aite njere dzake sedzazara dzakaita kana anoziva kuti ninga anobatsira ndo zvandiri kuchemera panguva ino kuti dai mwana wangu adzokera zvaanga ari. Handina chandinacho vanofungidzira kuti vachada mari ndo yamboparara kutanga kwakaita mwana muna Juni kusvika pari zvino asi hapana chatati ndabudisa pamwana iyeyi hapana achiri kuenda kubasa nekuda kwemwana iyeyi nekuti ndakutaurira iyo ndikati iko zvezvo aakubatidza moto iko zvezvo haachakwanisa kubhega kana kugeza haachaziva kana nguva yekumwa mvura haachaiziva. Saka akuda vanhu vanoita sei vanogara naye. Ini ndini wacho ndakugara naye nevabereki inini wacho haatodi kunyanya nena kugara naye. Saka mutoro ndiwoyu ndakuti dai makwanisa vanogona vese vanoziva kuti zvinogona kupera nematsananguriro andaita
ndo dambudziko ndakasangana naye mwana ndo mwana njere dzake dzidzokedzane njere dzake dzidzokedzane ndo zvandiri kuchembera pamwana. Aiwa, tinotenda baba nenguva yamatipa. Regai tinzwe kune tichinzwa kuti vamwe vanotiwo kudii nedambudziko irori. Maita basa. Tinotenda nemi maitawo basa muya kutawo kudai. Zvakanaka. Ndagara nambuya wemukomana asiri kunzwa zvakanaka. Anonzi Alan ndizvo. Mbuya, dambudziko iri ndimi munogara munaye. Muri kurionawo sei? Dambudziko iri ihombe. Sekuti chinhu chaunenge wakura usina kungosangana nacho. Wozosangana nacho wakura. Musiye nditaure naye. Muzukuru wangu uyu ruzhinji rweZimbabwe anonzi Alan. Mwana uyu akakure zvakanaka asina kana dambudziko kana chii. Dambudziko rekutaya njere iri raari kuita akaritanga muna Juni. Saka ambofambwa naye kumaprofiti varamboti perei. Varazodzoka asi kudzoka kwarakadzoka rane pawa. Yekuti musi waradzoka wacho ndakamhanya akabatidza moto parodhi kuti ndisapfuure rodhi ndikasvika ndikadzima moto nezambia randa ndakapfeka. Zambia rinenge rikatsva. Vane mota dzavakamira vakati mama imi michiita sei? Chiendai munobata mwana uyu ari kutungidza mumuwiti uyu. Isu takudzima moto. Wadzima moto inibva ndamhanya kwaari. Andiona kudara akadaidza akati gogo lolo. Akandiona akati hapana kwaunosvika wachepa wachembera. Ona ndabatidza futi. Yaiti udaro. Ndabatidza futi umwe munda. Nhasi unokaura. Vandamhanya kuye. Handizivi hangu zvaiitika nezvizvo zvangoitika futi nanhasi ruzhinji rweZimbabwe. Kuti vanoziva mupindire semapindire akaita Mwari pakupisa kwaita witi. Pese pandaimhanya ndechienda munda womunhu wapiswa ndichinosvika paibva padzimwa nemhepo. Achibatidza pamwe ndichinomhanya ndichinosvika paibva padzimwa nemhepo. Pakazotsva ndo pakanga pakachekwa. Asi moto uyu wainoti kana wakutikurira mhepo yaibva yauya yakawanda yondodzorera moto mukati. Vanhu vonodzima moto uyu. Pari zvino ndiri kuona imimi ndimi muri kukwanisa kunge munaye panguva dzese muchikwanisa kumubata vamwe havasi kutokwanisa. Zvakaita mwana uyu kuti akwanise kundinzwisisa kubva achiberekwa. Achingoberekwa kunzi pano pane mwana. Muroora wangu akaberekerwa uyu mwana uyu pano. Ndini ndakakudza mwana uyu kubva ari mudiki kusvika aite zvaari svika anyore form 4 yake. Ndaigara naye akatoti mama handikwanisi kugara nemi. Ndogara nagogo nekuti ndo munhu wandaita sei wandajaira. Ndandisina mhere naye kuti akambondi gogo aiwa mazodai. Aiwa ndanchitofara kuti zvinezvi nemachengetero andakaitawo Mwari andinzwa. Vana vangu vakugonawo kuitawo zvimwe zvinhu vakuzondichengeta. Ndakushapisiwa. Mwana wangu ataika njere. Ruzhinji rweZimbabwe ndibasireiwo. Aiwa, ndizvo zvinoita zvakanaka. Ndosaka tatouya, ndosaka vana madzibaba varipo, zvose zvinofamba zvakanaka. Pamwe ndingave nemumwe mubvunzo koko. Mazuva ano kune vakomana vanombotorawo zvinodhaka zvidoro kana rushi. Anga asingaitiwo izvozvo here zvinogona? Anga asingaiti. Anga asingaiti kana akato izvozvo akabva panapa kuti akubve pano. Anotogona kupinda mubhawa macho. Anotora doro racho opwanyira pasi hamwe. Akatora foja kuti apinda kotora foja pa ane chikora okanda pasi. Madrugs haana kubvira aita madrugs. Kana kuitawo zvinoitwa vamwe musoro zvezvokuti wazomuona ukamona wazomuona kudii. Musoro wake ndizvo zviri kubvira ari mudiki kusvika akura kudai. Handizivi kuti mhepo iyoyi yabva kupi.
Aiwa. Right, haiwa tinotenda mama nekuti padivi renyu renyaya iyi ndinoziva vanobatsira vanoti vari kutotiona izvezvi dzimwe dzenguva ndivo vachatokubatai kuti mhuri iyi yangaiuyi tivasunungure. Tinosiona vamwe vachibatsira, naizvozvo tinoziva kuti vatinoshanda navo vanobatsira panyaya idzodzi. Tinotenda hangu nyanya naivo madzibaba vanzwa mwoyo wavo wechisundaidzwa kuti vasvike mukati memusha uno. Tinongoti hezvo ndimi matanga akambodekara kudai aitaura zvekuti rinodoka achitaura munorarira achitaura, asi pangosvika madzibaba ava vabva atodzikama kunyarara saizvo ari izvozvi. Saka ndoti ruzhinji rweZimbabwe muchandibatsira chete nekuti chido ndachiona munacho. Vasvika vamwe vatoda kuzviona izvo zvokuti zvinoitikwa ndezvipi, saka ngazvirambe zvakadii zvakadaro. Tatenda hangu. Patasvika pamusha apa tazosvika pana namadzibaba vanga vachizama kuti vabatsire mukomana uyu wechidiki anonzi Alan. Zviri kutonzi patosvika madzibaba ndipo paatanga kutombozorora zvishoma. Saka tatitinzwe kunana madzibaba ava vazvitsanangurira kuti ivo ndivanani, dambudziko iri vakarinzwa sei, uyezve ivo sevanhu vanobatsira vanozvionawo sei. Madzibaba sanganai nevateereri nevatariri veSly Media TV muchivatsanangurira kuti imimi ndimani, munoshanda muri kupi, uyezve dambudziko iri munoriona sei seumwe wavabatsiri vanobatsira muno muZimbabwe. Ndinotenda chaizvo. Inini kuya kwandaita panapa kungodedzwawo kuti pane dambudziko rinenge rikafanana neiri. Saka sokuyiwa kwandaita Mwari ndiye muponesi, inini handisi ndiri muponesi. Anoona mweya mutsvene ndiwo munoponesa. Isi tototerawo mashure mawo. Chatinokumbira kukumbirawo kuna Mwari kuti zvinhu zviite sei, zvifambe zvakanaka. Zvatsanangurika kufunga vazhinji zvange zvitsanangurika wazvinzwa, asi hatingagone kudzoka kumashure makuru kuti asati apedza nhau dzazvo zvaenda kunotorwa nezvo tichazotsanangura chienda mberi kuti tisati tapedza tichiri pakati. Saka kazhinji sekutsanangurwa kwazvaitwa, chatakangomirira ndechokuti chironda hachipore munzwa uri pasi petsoka. Chakakosha kubvisa munzwa uri pasi petsoka kuti chironda chione kupora chete chete. Saka tangomirira kuti zvatsanangurwa zvive zviripo, zvogadzirisiwa, zvofamba zvakanaka. Tisingazozive iyo musiki. Ndizvozvo. Mukufamba kwenyu madzibaba, madambudziko akadai munosangana nawo here? Matambudziko akadai sonosangana nawo akasiyana siyana, asi kuti mweya ndiye inenge yakasiyana. Asi matambudziko akadai tinosangana nawo, tichikumbirawo kuna Mwari ndiye muponesi achibatsirwawo. Ndinotenda. Imi madzibaba munobata muri kupi? Inini ndinogara kwaMutoko. Ndinoitwa madzibaba Shebinet. Chibata John Masowe. Ndatenda. Pane vangada kuzokubataiwo imimo namba dzenyu dzenhare kuti vanokudaiwo kwakasiyana siyana kwavanenge vachifunga kuti munogona kuvabatsira. Ndinotenda. Namba 0785 159538. Uyezve chandinobva ndazivisa ndechekuti inini kubatsira kwandinoita handibhadharisi. Handina chandinotengesa kuti ende motenge zvakati. Chinobatsira mweya waMwari chete chete. Ndinobatsira pachena. Kutongouya imari yawo yobhazi inondikwidzisa kuya kusvika pano, ndodzokerawo kumba kwangu. Kana ndino yangu yokuti sarai muchiona chokubatsirika, ndinogona kutovabatsirawo. Ndinotenda chaizvo. Ndiri kutaura izvi nekuda kwekuti zvamataura izvi zvinobata. Manzwa mhuri iri pano ichitaura ichiti tabuda mari dzakawanda, hatisisina chekubata chekuti ndikwanise kuti tibatsirike. Nokuti vamwe vevabatsiri vanenge vachidawo chiuviri chakati mungabva matora mukana wokuzivisa vamwe vamunawo madzibaba munawo kuti ndimi madzibaba. Anoitwa madzibaba Kudzi.
tinonamata tese, tingangoti havasi ndoti ndinofamba nawo, nokuti pakubatsira vanhu hapana munhu anozonzi uyu ndiye ndinofamba naye. Ini ndini ndadaidzwa, ndinozongotsvagawo munhu wekuti hande, nokuti ko zvinezvi kunewo vanhu vari mumabasa, nokutsvaga kuti aiwa hausi kubasa ndiperekedzewo. Handina munhu andinoti uyu ndiye ndinofamba naye, nokuti iri harizi basa. Ndizvozvo. Aiwa, tinotenda madzibaba. Imwe mukana vamwe vanoda kuziva kuti muri kwaMutoko muri nechepapi chepi? Mutoko Center. PaMutoko Center, Manyu Stand. Aiwa, tinotenda madzibaba nenguva yamatipa. Ndatenda chaizvo. Ndiyo nyaya yatanga tinayo vatariri veSly Media TV, nyaya inosuwisa yekuita kuti mhuri inge ichishaya kuziva zano kuti yoita nezvei. Mwana aizviitira mabasa ake akanaka, mwana asina history yekutora kana zvinodhaka kana fodya, mwana asina kana chiipi chaakaita kuvabereki vake, akuita kuti njere dzirasike. Patazosvika panga panana madzibaba vanga vachitozama kuti vavabatsire. Zvinonzi akambenge apisa munda wewiti, akaita zvakawanda, akanetsana nevanhu. Vakutsvaga rubatsiro. Tinoziva kuti pavatariri veSly Media TV vakatitarisa izvezvi varipo vanobatsira vana papa, maprofita, vechivanhu, vese vanobatsira, nevamwe vanozivawo nezvenjere kuti zvinogadziriswa sei. Batsiraiwo mhuri iyi, haina chekubata kubva June kusvika izvezvi, haina chekuchibata izvezvi sezvo mari dzavo dzapera vachingozama kuda kugadzirisa nyaya iyi. Amen. Iri kwamuri vatariri, munoionawo sei imimi sevatariri veSly Media TV? Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.